Hey, see, I hope this time my school freezer. Guys, the data $20 chair. I hope my school freezer, guys. That data should go just an ash. Oh gosh, so I hope I freeze it this time. Let me see. Hope high school so freezer, please. Kana ari kufriza mondiudzowo kana zvaramba handobva ndaziva kuti kana zvaramba yakunzwika here guys because ndatanga ndaita sei ndaijusa bva ndatenga mabundles ndobva ndamboidzima bva ndaibatidza saka ndichaziviwo kana ikaramba yarambawo yakuita here guys handichafrize zvabhobho here ationi yakuita right hanzi yakuita guys pepe pandati zvari ndakuenda kumabundles aka 7 days I think dzanga dzatopfuura maybe 7 days dzangu dzakwanana 12 midnight handichazivini because pandazologa out yatondiudza kuti masara 2 cents tasoisa right natione chitange iright wone ndohwangu ndiri kuda ndidziviseni voisi rangu rakutombota richirwadza guys randichitaura nyaya yevoisi rangu guys randichitaura nyaya yevoisi rangu iyo network yaita jealous nevoisi rangu nechichemo chikuru kwazvo nevoisi rangu. My voice is actually wow my voice is giving me issues because argument yange iri kuti guys istera ndakapfeka inonzi songkranway kuno kuva nevainoti songkranway vanenge vakapfeka maruva nanisi top ndatoshayiwa vamwe vamangoti maruva vacho vanoisa muhuro mawanomhwa zvekuti unokwanisa kutorwa musoro ukatotswera wotoziya nemusoro maimwana voice rangu riri too loud very very loud saka nhasi ndandiri musongkran mood chakuudza zvangu about songkran ndiri kundinzwa nditi icho chakaita cross kudai ndisei right netione ndakudai also yes kusongkran ndekwemashot ndopfeka guys I won't even fake guys kana pari paenvironment wondoita zvepaenvironment that's what I do but so I won't even fake kuti hey handipfeke mashots ndapfeka according to the environment ndapfeka kana kubichi ndinotopfekawo handizosvika ndozongosvoda hangu zvimwe but hanzi sound better pasina mai bvisa maearphones acho kandira uko guys right mina ndiite so tenchifira katsamba asi ndisati ndatanga kutaura nyaya yangu da kutombotanga ndataura nyaya voice rangu its stressing me because ndiri kufunga kuti right now ka pandinotaura ka ndakutanga ndaa nebhesi manje saka kana ndikaenda tomboti ndiri kuzimbabwe ndikasangana nemufesi obva watapirwa neni ada kutaura neni achataura neni sei anotaura neni sei iye kera anditi hi how are you musiwe pamwe ndee ndakachena chena ndoisina hangu maruva angu stere kudaiwo but chika pamwe musiwe I think ndida kutombotsvaka function ini kuzimbabwe inenge ingoriwo nevanhu angoonererwa so sori ndikati zvindiro handisi kushora but language yangu that's how we speak tuya twekuma plus 44 ndini ndakadaiwo ndinenge ndiri momomusvondo momo ndoga ndakadero ndinotozviziva zvangu ndinenge ndakuonererwa musiwo kana ndine shamwari yangu nemota ndoti uya pano zvaunombonitorawo zvine mota yako timoenda kusvondo ikoko ndinoda kungonoonererwa chete nechindiro changu kana ndanga ndina hembe yacho ndotonotsvaga kuti nhasi special ndinongoenda kusvondo ikoko day 1 handichadzokeri futi ndisina hembe ndisisina hembe kuti mayapinda papi guys ndikati mayani mozoti ndichazozvi makuzondituma manje kuti ndizozvifumura ndozozvifumura ndikarohwa naadimai
admire guys, alright, ngatichaidiwa admire kana asipo panapa ndatisajoka boy admire guys moziva kuti admire anekera ndanyarara dzanyarara dzanyarara muchazondirovesa nemunhu wake mundirovesa nemunhu waadmire guys mundirovesa neomuntu waadmire mundirovesa neomuntu waadmire umuntu waadmire ngatimbomuregererewo kana asipo guys tombomuregerera kana asipo kana auya tozotamba naye kana auya tozotamba naye admire ndakakudza kuti hasi single oh my God. Zviri sei guys, how are you? Gandimbomurisa zvangu vanhu nakusi blabla nashnash bcm chevelin rubatsiro shelter emilia modesta muzvimwe nyenge zviri sei anesuniti omijamba maria mangani zviri sei sei katione okay locadia morira zviri sei dzibhora mutondo sovereignty zviri sei murizi lakajemurira budi benson abigail kanjanda sovereignty yes boshia tiara sei omijamba kaenza ndatatanga kutonzwa kutsva asi zuva rakutobuda kokochei dolphin zviri sei mary white leonard chinzira rai maidi kuri sei nomo tavaruva zviri sei sharon matenga sheuti pamire sei kudzai montoro rose b locadia chadunga zviri sei ru mtd rose b uri sei mary white yes dibora mutondo yes, I think so. I think I'm fascinated. Yes, fascinated. Vishnet Kazuniero. Oh, this one. Who is it? ID Emire. I don't know what Indiana Nunzi. ID Emire. ID Mire. I don't know. Admire. I cannot pin you. I'm sorry. I can't pin the names. I can't read. I'm so sorry. Bye. Sally Chuara Sise, Emilia Campbell. Who is Admire? Who is Admire in the house? I don't know Admire. Dibera Matondo, you say. Who is Admire? Everyone who's gonna say Admire, I'm gonna block you. Yes, I'm blocking everyone who is saying Admire. Block. Omi Jamba, who's the mtendo yes, Natasha Makiwa, CC. Admire. I don't know who is Admire. Who will be that?
Fiona kwashirai zviri ndiana nomuka time dzinedzi achida kuona zviri kuitika painternet. Admire out in the name of Jesus, out. Wakambosvoda wabatwa redhendedi uchiekera uchinyeya munhu, unozwa sei wabatwa redhendedi uchinyeya munhu? Ndakambozvitwa ndakazvitwa guys, ndiri kuchikoro. This is the lady actually tasina batwa tichimunyeya, but zvaakandiita musikana ndinoda kutokanganisirwa songran yangu. Ndane ndine chibhaketi changu chesongran so nichekera. Mana admire, sit down. Admire all link iri uye umhorese vanhu zvakanaka naka. Mira ndimpe admire, come here. You can just come and say hi. There is the link. Admire, you can come and say hi. Because I don't know you. I don't know you. Admire, there is the link. Admire. Admire, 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 admire. I think ndikaenda kupresent worship ndinogona kuzvivharisa, ndinoimba guys. I think ndakafitwa nekukuza because wakati uko guys. Admire akarega kuuya panapa ndamupa linki ndamuimbira kusvika kare hamuchamuone mubox. I feel pity for you guys. I'm not even joking. Hamuone panapa. Admire, either you come or you never come for the rest of your stay comment section. ndakafitwa kuti ndikatora chiiceblow lollipop so ndoti vanhu vekeyboard vanofanira kuridza according to my voice. They should not tell me kuti FC inigirikini wanonoka kuenda kubasa. Alright. Admire, good night. Have a nice time. I don't know you, but it's okay. Admire, but before I enter, like ndikuimbire kasong kako kekupedzisira. Farewell to you, Admire. Your days of comment section have come to an end. Your comment, I'll miss it. You will now depart from your boxes. Your days of comment section have come to an end. Your comment, you will miss it. Right. That was your song. Right. Ndipedzise zvazikuikira kuita zvamutikuita panapa guys. Ndotanga story yangu. That's serious manch. I'm not serious. Vanhu vaindinyima zvavo chiice cream lollipop havana kumbonditesta, but I think ndikachipiwa chiice cream lollipop chekupresent worship pasina zvazvo kunzi training stereki uyu ndinogona kuchipula. Ndakafita ndisingashodi zvakare. Plus muchechi momo handifaniri kuita mukomana. That one, yes, I should not have a boyfriend mukereke imomo. That would be a mistake, because either that guy anofanira kunge ari munhu ari free spirited, very very free spirited. Plus that guy should not be very strict. Handidi munhu ari strict. Inonga ndisira strict, I think we part ways. Ikaitwa strict part ways. Ndakuzama kuti ndipese kufila chitsamba chiya nachimbofarisa ka. Ndanga ndichimbofarisa. So yeah, basically that's pretty much it. Saka ndida kunyatsa kutamba ndipepe ndisina nditodi futi gogo dzacho dzonetsa gogo. Dzonetsa kufamba nadzo.
saka ndaida kupfeka kana dhirezi rangu ribhobho nendiro yangu yakadaiwo so iri bhobho. Ndapedza kudero ndobva ndazvida ndichipinda ndaida kuita last person mukati futi mekereke. Ndiyobva ndange kana ndine dhirezi nyowani ndaida kuita last person ndichiti tucha ndinenge ndikopfeka gogoka ndakupinda muchechi. Ndapfeka gogo ndakupinda muchechi ndonzwa kuti vanhu so yati ki here. Kana yapedza kuti ki ndoita sei? Ndinosvika ndobvisa ndoisa mubheki ndopfeka mapamsi ndoenda papresidentship. Handidi futi white, handidi white. Kune avo vachazoda kundikoka kuti ndinge ndichienda maevents akaita sekuti president worship ndichivakuziridza. Please don't ever suggest white for me. Yes. Right. Yes, chitsamba changu chaita guys. Ndakutanga kutora nyaya asina chingoti ndiri chichemo chevoice rangu rekuti kana mukomana wakuzonditi eps ndaenda kuHarare ndozoita sei. Ndakuti akanditi hesi ndondati hesi zvisi unonditiza chiti I'm sure unonditiza but ndiye nditori a nice person but anenge asingangondi understand kuti I think ndichapfeka cream or red ndodza ndichapfeka. Zvonambidzwa here kupfeka cream guys, zvonambidzwa kupfeka cream. I want cream unless mai vangu vatozondibatira kwiyo. I just don't care. White inondinetsa, handizvikwanisi zvewhite. Cream, kana cream shiriko isiri too white yakati bha unless maybe musiwo yoyo ka ndatozova vanhu vatonye ndinatsa kugara pasi neni vande guys munotofunga ndichatochata. Do you think I will chata? Guys tichiri ipapo zvedu cream tichiri pamuchatepo chega nditange nyaya yangu tozopinda hangu kuti majokisi twangu kurambiri gold red guys. Jesus Christ, but that's my favorite color. God excuse me. Anyway, notochata. Amen. I receive. Ngatichagira boyfriend guys. Let me tell you one thing. My weakness nekuchagirwa. That will never work. That's the truth. Anyone want to touch kuchagirwa naye, it will never work. Normally it doesn't work. Ndakazvidiscover zvangu. It don't work at all. Because ndine madrama plus ndiri kahuyekera kandomboita keke kuti ndinoda kuva free. Saka kana munhu asingandihwisisi ka inombobehave like mwana mudiki maona. Saka pari triki. Right. Ndichiita kutaura hangu nyaya yangu yandava nayo. Nyaya iyi disclaimer, it's not my story guys. But isitori yemunhu wandoziva zvokutoinda ende zvekuzonzi hama dzangu magostari it's not my story. Saka isiri story yangu ka ndatiwa yangu zvangosheya hangu ndatongoifunga story iyoyo but it's not mine. Daingeri yangu I was gonna tell you kuti istori yangu yakaitika kwandiri. I cannot claim story isiri yangu. That one is not my story. But story iyi ndinoiziva yese ende nezvakazoitika ndakatoirimindwa zvangu nemunhu wacho mazuva adarika ayo. Ndopandakairimindwa story iyoyo tikatozoita go through zvedu takutongotaurawo imwe. But what happened nemunhu uyu musikana wakazvarwa mufamily ndingaingoti vana example vana 4. Ndichitaura mafigures asiriwo kuti kurasava vengi. Saka ngatiti mufamily machoni wakazvarwa muri vana 4. Vazvarwa muri vana 4 baba vavo vakabva vashayika vemusikana uyu. Vana ava baba avashayika vakasiyiwa vari vadoko. Vasiyiwa vari vadoko vakabva vambokurira kumusha. Asi hama dzekumhuri kwani kwababa ivavo vakashayika ava vanhu vanga vakaita kahweli up. Saka vakaita kahweli up kavo kake vakatora vana vaiva ndokutanga kuvagovanisa nagovanisa vana vaiva. Mumwe akaenda uko mumwe akaenda uko. Asi pakuinda paipa kumadepartment kune vamwe vakanoita laki vakapinda pane hufu vakagarika. Kuitawo vamwe vakasvika pakapinda pasina hufu vakanyatsoti dyo vakasvikawo vakagarikawo zvine saizera racho niroro. Asi vana ava vese havagari pamwe chete, vanogara muhama accordingly nekupikwa kwavakaitwa nehama.
So ndichafocusa ne1 musikana wakazoitirwa madhuna mutuna nandinoti regai nditi vatete vake kureva kuti inenge iri hasvanzi yani yababa vake. Musikana uyu hasvanzi baba vake yakamuchengeta ndoregai nditi kubva ari kuhigh school. Vatete vacho munhu unoratidza kutiwo wanga nezvinhu zvake, asi ane zvinhu zvake zviya zviya vanga vari idisclaimer, handisi kushoora kuti masinga ruchi, but isitori ndo zvairi. Vatete vachoni vanga vane vana 2, but I think handichanjozoti vanga vari divorce yekwa chichikaitika ipapo, I'm not sure, but chandozanje kuti vatete ava vanga vatori futi well up, ende vana vavo up to now vanodzidza pama-A schools, nokuti baba vacho vane mari yekuti kwanisa kuisa sei kuendesa vana pama-A schools, ndokwavanoenda up to now vana vacho ndokwavanopinda zvikoro. So handizozivi kuti vachiri vese kana kuti vari parelationship yekuti pamwe vangu vari second wife, I don't know, I cannot say zvandisingazivi, but what I know for sure ndechekuti baba avo vanobvisira vana vavo maschool fees, asi vachigara nani namai vavo. Vachigara namai vavo ave vatete ava vakabva vatora uyu musikana vakati iwe chiva kugara nanichi mudhorobha, wagara nani mudhorobha reHarare, unenge uchindawo kuchikoro asi uchiita sei saka wakabva wamuita option yekuti aende kuzvimakoleji zvezve. Saka kuda kuti kumakoleji anenge asingasweri aripo, oenda kukoleji odzoka. Saka in other words aichengeta, but achichengetwa achishanda futi. Saka kuda kuti aita 2 in 1, kuchengeta vana vamai vamwe vacho like kadiki kachondoka. I remember kadiki ndokandaiwanza kumuona anako pese paaiva musikana kamwana ikoko kanenge karipo. Saka dzimwe nguva mai ava vanogona kutobuda nebasa kutoenda kutokangamwa because vaiziva kuti mwana vakasiyana nauyu. Saka musikana uyu zvinoreva kuti even if angaisa appointment paari, kamwana aka kanenge karipo. Mumwe mwana uyu wacho uya muhombe anodza paprivate school, private chaicho, handida kuzone mazita rachoni, but paakatanga kundiudza inini achitondiudzawo zita ichocho, ndikatoti ndasingatochizivi kuti kune chikoro chakadero, pandikazongoti kokwanisa kutoendwa neona ningi zvakadero, ndikuti hoko kuzvikoro zvakadero ndo ndatozomboona kuti chakazombonyorwa vanhu vachikandirana zvibhegedhiya vachiti mari yakati vana vakati, ndikatoti chinotori nembiri, ndokatozochifunga nekuda kwaizvozvo, ndakatongofunga munyaya yacho. So now zvakazoitika ndezvekuti musikana uyu wakazosangana nemukomana wake because akazoti apedza form 4 haana kubuda zvakanaka, akafoira pepe, ndobva vaya vambomuti adzokorodze, but hazvina kubuda zvakanaka, ndobva vamuti alright wodii. Saka pakuramba kuda kuzama kuti vamutorese certificate rekuti aite something neupenyu hwake, akabva aita option yekuti unoziva zvokuti obviously unoti ndoda kuita zvesekretarian, ndisoni ndikataura zita racho secretariat here iroro zita rachoni izvozvo, something like that, zvine makombiyuta. Saka I think ndo zvaakaopta kuti ndakuda hangu kuita izvozvo. Ndobva wamuwanira nzvimbo pacollege iri muHarare. Excuse me, ngatingoti for example ndogona kutora sekuti paBelvedere, but hapasipo paidzidza. Ndoda kuti muzoona example yakazopinda pakuti distance. Saka dangozama kuti paBelvedere definitely ukapinda mutaundi muya Belvedere hauoni kambasi yeBelvedere pakati paMarket Square. Saka ndo zvandinoda kuzama kushandisira Belvedere College. Zvaitika pepa awana nzvimbo mwana uya awana nzvimbo. So up to now I'm not sure kuti uyu mukomana wakazosangana, because mumwe wokutanga ndaiziva kuti pane mumwe mukomana waidana naye. Mukomana uyu but tozomuti uye akazoita sei, but uye hatina kuita sei, hatina kuwirirana nekuti I think iye zvaaida nezvandaida hatina kuita sei, hatina kukwanisa kunge tichifambidzana, ndobva vaseparata zvavo. The first one was an accountant, that much I know. That one was an accountant, and airadza musikana mind you, as much as asina kudzidza akasangana nezvaakasangana nazvo zvese, but I think munhu une ropa rekuti anokwanisa kuwanawo vakomana vaive vane maziko basa avo, zvinazvo zvakanaka, ndowo kira angel dzake dzinenge dzichifamba nayewo zvakanaka, tozvitenda. Wekutanga accountant uyauya bangotaura izvozvo, ndobva azonditi ndawana ndakufambidzana nani nemunhukadzi. Ndikati
ko zviri sei chimwe. Saka I remember mazuva iwayo pakatozomboita mavhale achitombozoti mavhale izvo zvichikuda kuenda kwakati akatozoendeswa. I think because inini personally pakatondiudza kuti mahotera handisi kuti inonzi Grace because vakaenda kulanje kwati kudhina kwakaendeswa dambudziko ani mazivi mazita emahotera ari mutauni muyamuya, but I remember akaendeswa kune something nice nemufesi wake waakazonge akufambidzana naye waakazoitirwa dhirama anova anga ari chiinjiniya. Mukomana iyeye anga tori engineer qualified what engineer ipapo zvitobhobho zvese, and I think pastage vanga vasvika because uku akapiti ngatomboda kune kamwe kafunction kekumufesi kunenge kumamisha, then hama dzake dzadza kutomuzivawo izvezvo zvokuti that guy anga ava ready kuti chi amutore. Now the issue yanga iripo asati anyatsotanga kubata vateteka, issue yanga iripo sikenda ndakumubvunza kuti ko sei iwo uri kuita option yekuti hausati wakuda chose kuroorwa nemukomana because munhu une machoice ake vediwe. Ndobva ati iye ndoda kutanga ndaita sei ndapedza course iyi. Ndobva ndamubvunza kuti why wati uda kuita sei kutanga wapedza course, is it because vari kukubvisira school fees vari kuti vamwe vanoita zvokuti inini if I'm paying your school fees ukaroorwa munhu wako ngaabva anopesa school fees iyo, vamwe vanozviita. Kana kuti ukaroorwa ini handichakubvisiri school fees, tanga wapedza wozoenda waita sei wapedza chikoro kumunhu wako. Saka ndobva ndaida kuhwisa kuti why uri kuramba. Akati ningirikini asi angotanga ndaita sei ndapedza. Semunhu wanenge ada kukavha zvakasiyana, iye akaramba chita argument yekuti angotanga ndapedza. Ndikati alright, ukapedza izvizvi machances ekuti uchawana basa neuyu yako usitanga wamboshanda zvakutaura izvezvo, wambochanga uchengeta ningirini yako zvakutaura, handisi kuzvishora but angonzwisisawo hangu semunhu ari kuti mukomana wako ari kugara everyday achiti chi ndakuda kuroora. Ndobva iye aramba achitaura izvo haana kuda kutaura zvakawanda. Ndikati hazvina kushata. Ndobva vaenda pane one of this Valentine's Day vakaendeswa vaiswa kune Dangote, akatoti andikuiswa kukati but now ndakunyara kuti inini handitorina mari yekuti nditese ndimutengere something because iye ada kundiendesa kudhina between lunch and dinner ipapa because zvakaitika last year but if I'm not mistaken yedhina iyoyo. Tikasika uchiita sei chingotenga chero zvimwewo zvimachocolate vatoti handitomborya kana mari ndizoti ndoita sei. Vatoti ko ivo vatete wako vanogara navo vari kumazuva vatoti vatete vandotozouya kana kutoti after kana a week ndikati zvaka mwana uchaita sei. Vatoti saka izvi zvanditozivi saka ndikutombofunga kuti ndovarevera nhema kuti ndakada mwana nasekuru vakati ndimboenda ikoko ndokutoti ndikwanise kuenda kupi kudhina because kana pasitona it means ndichatana nemwana iye. Ndikavaudza like that vachandipa option yekuti indanosiya mwana kwana nhingi kana wadzoka uzonditora mwana, ndo option yaifanira kusara nayo iyoyo. Meaning kuti nyangwe ane appointment yekumufesi mufesi iyeye aitofanira kuziva kuti uyu une chibheke chaanofamba nacho everyday, chibheke chinovachi mwana watete wakewo haafani kusara. Ndobva aita semusikana chasikipa idzi dzake vaiwirirana vanhu ava handitika uri kuenda kucollege ndobva apedza best but iwo wapedza. Kana wapedza nawo zvawaitaura kuti kuda kupedza, saka nawo ndaaredi toita sei ndokundakuti kutora chinzwa imanje because mufesi anga aderuka anga achizosvikawo manje pastage yekuti iwoka ndakudawo kuita sei kutoona kana kuti vatete vako saka manje vatete vacho vakanga vati iwewe kana uda kuzoona uyu mwana uyu haufaniri kuita zvezvokuti ndakupakona kuita sei unouya wopaka mota pano, wapaka mota pano unokwanisa kufuti kupinda mumba mototaurana moswera murimo. Saka I think zvakaitika kwenguva refu vachiita sei achiinda kunoita sei kunoona musikana kumba kwavatete, ndo like kind of relationship yakanga vanayo kusvika vatete vazopuwa futi nhamba dzemukomana. Mwari ndiregererewo, I hope handikwanisi kutaura zita remukomana nekuti ndandava used kutotaurawo zita rachoni. Ndobva vatete vapuwa nhamba. Vapuwa nhamba handizoziva kuti ndofunga vanga vakona kuti ukama hwavo hwava dhipi ipapa I don't know, but chandinoziva ndechekuti anga asingaendirwi kurodhi. Mukomana aitongosvikawo paka mota votoswera vachitandara nyangwe vatete varipo kana vasipo aizvisvikako hazvina mhosva. Musikana yachi vafamba uyu wakuita sei pakatangira dhirama because mukomana wanga ati inini pauri kupedza ndo pandiri kubva ndaita sei ndaa ndichikutora ende mari yacho nini ndatounganza ndaanayo. Mind you, this guy
angoshandiri muHarare chete. Handisazvangu kuti type ipi engineering dzavanoita idzi, but munhu unotombobuda musiti achienda kune mamwe kana kumamisha kana kune mamwe masiti akasiyana siyana odzoka. That's what he used to do mukomana iyeye. I don't know kuti now achiri kuramba achiita izvozvo here. Then zvakabva zvaitika zvekuti vanhu pamunograduata, guys, personally I don't know if I'm gonna be able to narrate this because handisati ndamboatenda izvi zvinoitwa zvezvo zvekuti mariesa egraduation ceremony. Handisati ndakaita bachelor sekutanga, handina mbotoenda kugraduation ini, handina even yekunoku handina. Ndakahwa usimbo kutoenda ikoko kunokwira bhazi kunogara, ndakati vaviri vechigraduata saka ende vabereki vasipo, ndikati handindi. Saka now ndikaresha mundicorrect. I don't know kuti pamunondi mariesa house chii chinenge chiitika handizivi, asi iye unoti vakaita mazuva ndofunga vachita mariesa house. Hazisi kuti mariesa house nekuti unofanira kugara pacheya iyi here, kana kuti uchafamba uchiti 1 2 1 2 here, kana kuti uchagwadama. I don't know zvoitwa kumariesa house egraduation. Like I said, handizivi. Saka ndikaresha ndiregererewo. Achandozva ndekuti wakati ndaitotaura nacho tiri kuimboita mariesa house izvozvo zvitauda kugraduate achifara. She was very excited. Moza munhu aifara kuti finally nangu angu ndakafoira chikoro changu but ndane something to show for. Achifara akati mai angu ndakaudza kuti ndazowanawo certificate, ndiri kufara singamboiti. But ati manje mukomana ari kundifonera every day achiti musi unongopera graduation ibva wazwa kuti week harifani kupera, fanira kunge taita sei ndainda kunokubvisira. Ndozvaitika ipapo. So manje nauka ndobva ainda kuriesa house. Handizozvi kuti like I said, handichahwisisi kuti vainzi nhasi kana kuti vakaita 2 days vachiita izvozvo here zvekuita mariesa house acho. Handinyatsokuhwisa ipapo. Achandozva ndekuti waienda kumariesa house mazuva iwayo. Pane mazuva moza zvokumba kwedu kuti pane mazuva paimbononzi makomba hakuchina, kwaitwa zvakati, kwaitwa strike, kwaitwa chichichichi zvaizve zvaiitika. Saka manje ndo mazuva iwayo vaiita zvimingamupinyi izvozvo. Ilast year futi yatikutora kana singatoreshi makombi ombodzi hakuna makombi adzingirirwa hakuna. Saka manje for example kuti atore kombi example yatora handida kutaura college yacho kuti inonzi chii. Saka for example kuti atore kombi kubva kubelvedhiya, makombi akashayikwa because makombi ese anga adzingirirwa ende kwakusina, ende adanza kutoti saka toita sei because musi uyu akaita munyama wokuti wakanonoka. Mukomana anga ari out of the city. Then apanga nemota yake zvake, mukomana wachoni anga ane mota yake. Then papasina option yekuti hora saka mumwe watokwanisa kufundira ndiyani. Vatete vacho vangu vane basa kwavaindawo swiko time. Uyu mukomana uya kuti anopika uyu kucollege for example kuningirikini kunonzi kubelvedhiya, papasina kuti akwanise kunomutora because anga asiri musiti. Then manje vari paya zvakaitika ndezvekuti iye unoti foni yangu yakasvika pakupera bhatiri tichiri kupi kumariesa house, and ndoranga riri last day rekuti vaiti. Then uchizofuma ndofunga kuti vachizofuma mangwana acho here kuti after the day hamene handisivi zvavanoita vagraduation vograduata, but ndoranga riri last day remariesa house. Riri last day remariesa house foni yakapera moto. Yapera moto kuti vachinotora makombi vakati nonokei kupedza mariesa house sezvo ranga riri last day. Ndobva vatanga kutsvaga makombi, ndobva vashayiwa. Ndobva vatanga kutsvaga ndobva vatotongana segroup kuti ngatifambei for example from Belvedere kundopinda mutown. Saka manje zaitika manje vaidarika pamarket square vozoenda kwanda example kuti from market square kuenda kuna 4th ndikuavoida maplaces chaiwo aenda sei ainokwirira makombi musikana. From market square chigaya kuti wakabva kuBelvedere musikana uyu vari group neshoka. Then vasvika pepe vopinda mutown kudarika ndofunga nekumarket square ndokufamba futi neshoka kubva kumarket square kusvika toti kuna 4th kuya kwemakombi ainetsa. Ndobva vasvongo zvekuti achihichi haiki chekuita sei chokwira zvimota zvorova kuti kumba wakazosvika dzakuma 9. Achisvika pepe ndobva atosvika achitodanzira kutoti achobva atoti vatete chii zvaitika. Akatosvika toti foni yangu yapera moto. I hope hamunaita sei kutambudzika muita sei muchindifonera nekuti ndazama kuda kuti ndizokwanisa kukufonirai asi foni yangu yange yapera moto kuti makombi hakuchina, tatofamba neshoka foni yange yapera moto. Ndozvakaitika pepe. Vatete vairai kusvika vakamudhura vakagara pasofa. Zvikaita
kuchii chaitika isu toti mangwana chega tinograduate handitovaudza zvakanaka mepe vatete hanzi vakatoti ndafonera mukomana wako ndafonera mukomana wangu sei handamufonera ndikamubvunza kuti iwe une example kuti une muzukuru wangu here mukomana akati handina muzukuru wenyu inini pandapesa kutaura naye masikati angadanzira kuti chi ari kumarehearsals house zvikanzi hasati adzoka kumba mind you uyo akasvika pambana 9 ndikati ivo vakamufonera nguva zvikanzi ndofunga dzati kuma 6 kana 7 ndopa vakafona kuti une muzukuru wangu here ikoko vatete vari kutsvaga muzukuru kumukomana tikati iwo saka iwo by this time vatete vako une message yakambotoratidza kuti yakapinda here after even pawakazochaja foni kutoratidza kuti vakutsvakawo kufoni kwako hakuna kana message ko zvayo message ko yekuratidza kuti vakufonera vachikubvunza kuti uri kupi hakuna kana message ko nothing chavakakwanisa kungoita vatete vaiva pakona 6 na 7 dzachaya vakangokwanisa kutanga kuita direct ko kumukomana vatanga kutuka mukomana zvikanzi ini handimbozvidi izvozvo iwo kuti chine muzukuru wangu ikoko izvo zvizi 6 7 dzatochaya ikoko hasati adzoka pani zvozvakaita mukomana akati inini munhu ndadziva nemasikati achitatu graduation mundiudza kuti hasati ceremony dzari kuita dzemarehearsals mundiudza kuti hasati adzoka nekuda kwei mukomana bhatira foni yemusikana haina kudavirwa ndobva wachaja foni ndobva atanga kuda sei kuchifonera mukomana hachadi kudera foni nekuti pamwe hatiwazi kuti pamwe akataurwa zvinhu zvakasiyana here I don't know ndobva akafona first day mukomana akaramba kudavira foni second day afona mukomana haana kudavira foni ndobva mukomana azongomusendera message kuti waivepi zuru ndozvakamubvunza zvikanzi foni yangu payakapera moto ndakatozama kuda kuita sei kuti ndisende message but asingachatoiti but ndasvika ndichisana vate kuti ini ndaita sei mandikombe azonetsa ende futi marehearsals anonoka kupera ndozvaitika asi mupa ndakasvika kuma 9 but waiva nani ndobva toti mine ndiita sei ndifonere shamwari dzangu dzese dzandaiva nadzo shamwari dzaidza dzabva dzakonfema komana yabhati pamwe wanyengerwa mafurirana nemanyengerana neshamwari dzako kuti mutaure izvozvo ndobva vatete vaiva vataura nyobvu vakati I don't know kuti mukomana wako uchazvitora sei asi inini handabasa nazvo kuti ucharambwa kana kuti haurambwi I don't care ndo mashoko akataurwa nani navatete vakatoti I don't care ndikati alright zvese zvakonfemiwa zvese vatete ava vakamira here kuti vange vachizoti sori kune mukomana wayo ndakatanga kukufonera direct muzukuru wangu akazosvika by 9 o'clock wangasvika nekuti mukomana akati inini sei vatetewo vasina kuzondifonera kuti muzukuru wenyu wamamutini wangu watsvaga wasvika kumba havana kana kumbondiita follow up apa vange vase vandituka vachiti ndindinewe ende futi on top of that iwopo wakasvika by 9 o'clock idzodzo vakaregere kutora foni kuti wazosvika muzukuru wangu uya hanzi makombe anga achinetsa vakadi kungobata foni vataura izvozvo sei vasina kuzviita zvikanzi vakaramba hanzi ndii ndanda kutopinda bhizi ndakutofonera mukomana wayo kuti kirikini ndasvika kumba mukomana yakutsotsamu zvikanzi it means kuti kundirevera nhema kumba koko haunotosvika musi iwoyo it means kuti kumba ukuka wakatozvika kana mwana acho nekuti kana vatete vako vasina kuzodzoka kwandiri after vandituka it means hauna kuvata kumba zvakataura komana vatete vaiva vakuti chimuudzai kuti chii ndozvaitika vatete zvikanzi handidi vatete varamba vakaramba kufundira mukomana yayo kuti ndakaita zvangu overreact pepe pandakakufonera ndichimutsvaga after ndakumutsvaga akatozosvika kumba after an hour anga asvika ndo pakatanga kuti relationship yake sawa then mukomana uya manje I think nekuda kwekuti wo respect akazongouya umwe musi pakuuya pepe vatete vaya pakuti pane kuti vagarise pasi vatanga kuti mwana wemuzukuru wangu chii wakazosvika musi wayo wakadai hanzi vakatoignore totanga kumubvunza kuti uri sei kwautotanga kutota dzimwe nyaya handangu vatarisa kuti vachandibatsirawo here kuti ndiite mend my relationship yavase yavabhunya vatete vaya kutotasadivi kutobuda kutotanga kutotaura nyobvu mai mwana kusvika mukomana yaya I think zvakamugwadza then zvamugwadza ndofunga sekuti hatizozivi inini I cannot say anything kuti munhu kuzosvika adecida kuti I want to marry this person zvii zvinenge zvaitika I don't know because handisati ndamborogwa saka handizivi kuti chii chinenge chazoita mukati mepfungwa dzemunhu kuti ati aiwa I've made up my mind uyu hauzitiki naye I don't know but andosanje kuti mukomana uya hanzi takazama ende kuramba tichekera vhiki riyera here honzi vhiki rafanira kupera
akati inini ndakumboita withhold because handisi kuziva kuti chichiitika iwewo navatete vako handisi kuzwisisa and handichazi kuti vatete vako vanoda kuti ndiuye mumusha menyu here kuti havadi because nezvavakandiita the way vakanditicha nayo handina kuifarira. Injiniya vayabva vaenda kunoshandira kunze like vaichinja like munhu asati kumanika rendo vachidero but now zvakazoitika zvekuti ndikati kuiwadi kutaura kana nemunhu womba kwavo saka like one of the person wokumba kwavo handizondimai vemukomana yakauti njani vakumubvunza ko chii chiri kuitika iwewe nemwana wangu maifambidzana zvakanaka but iko zvinezvi ndikada kutaura zita rako andihasha chii chiri kuitika ndobva angoti pane zvakaitika zvakadai zvikasika hazvikwanisi kuti mugarisane yakati totaura navatete vacho kana vatete havadi kutaura vari kuramba zvino saka modii mukomana yakuda ndopaakatosanga kuti drift vakatozotanga kutanga kungonetsana nanisitopu tikati saka zvinoita sei but handichazi kuti ndoita sei kusvika mumwe musi angozoti ani handichadi mukomana uya kazvaita sei futi zvikanzi because izvozvizvi akungotanga kuita tumaactions twasingahwisisi akadanhasi anongoposta mumwe musikana paprofile picture mangwana anoposta futi mumwe saka handichazi kuti ada kundiita drive away here kana kuti ndiye wamusikana wake munyowani I don't know ende futi haachamboite zvaaita zvekumbondiposta zvataitana zvekupostana vanenge vari vadoko kamunonagirwa nokupostana hakuna munhu usingadi kupostwa paprofile picture hakuna munhu unotoda kutopositiwa paprofile picture memwana saka anga akugwadzwa kuti handichambopositivi pawhatsapp status paprofile picture haachambondipositi ende futi pamwe relationship yavo vanga vakagadzira zvokuti zvezve excuse me pavanoonana vanoita sei vanochinjana mafoni zvese zvezve after vatete drama zvakabva zvasitopa mukomana akutanga kuti sike iwewo ichi minzi ndikasangana newe unoegera unoita kunge uchitodhirita zvimwe zvinhu vakatanga kungoita zvimadhirama zvingori siri zvitumburi necessary ndo zvakaitika ipapo saka musikana ati handichadi paipai haana kuudza vatete vake kuti chi nemukomana takarambana ndobva anyarara kubva last year pakaitika drama anyarara zvake paipai zvisineiwo varambana nemukomana yaya ndobva azosangana nemumwe mukomana but this guy manje he doesn't have a car, he doesn't have a good job kazvinoshamisira zvanga zvakaita injiniya vanga vane mota vanga vane masitendi zvanga zvakarongeka kwavowo ndokubva toti ndine mufesi akadai after ndine mufesi akadai bva toti hana mota hana chitika as long as you are happy ndo zvakakosha but amboda kungotanga kuita mareasons ekuti muhombe kwati tikati inini hangu personally ndiona sekuti mukomana yeye angori munhu ndini zvandaimudzwa because you cannot tell munhu kuti hey what because iwe hauzivi kuti nekuda kwei akaita decision yekuti ambodanana nemunhu iyeye ndo zvandogara nditaura zvaizvo kuti nyange vanhu vakaita chaunga vakaita sei but at the end of the day decision ndeyemunhu kuti ati ndoda kupinda murelationship here kana kuti handidi ndoda kurambana nemunhu here kuti handidi sike inini ndakangomusapota ndikamuti no inini hangu personally I think if you are happy ita zvinoita kuti uve uri happy. Inini if I start to tell you zvimwe zvinhu zvinoita sei zvinogona kuzonge wakutofunga kuti pamwe inini handisi kukusapota kiraiko at the same time zvokuti murombo hana mari like uya hazvakana basa iwe chingodiwa ndechekuti chi uri happy here and decision yako yakaita kuti iwewe unge uchida mukomana uyu ndiwe unoiziva I wasn't there. So unofila when you see this guy I don't know, I cannot tell you kuti murambe kana kuti usamuramba. Excuse me, ndobva chi musikana aita sei atoti bobo but ndinosinakidzwa chichichi anogara muone room yake ndikati hazvakabasa tese tichingorimowo mumahone room imomo iwewe izvozvo zvaungutaurisa zvese asangana problem as long as you are happy that's it. Ndobva chi nyaya yekuti wati murombo hana mari basa rake rakaita sei but kunewo degree rake ranaro mukomana iye zveikira zvimwewo zvaanoitawo kati hazvina kana kumboshata. Ndobva atongotumira mapita ndikati you look good together. Ndobva ndatomuudza ipapo ndikati vasikana zvamurimi muchafarisa moenda kuna vatete futi wafarisa enda kuna vatete vachatora futi nhamba vatete vako vachakuitira futi dhirama. Ndobva atoti kana handitomboiti izvozvo because mashoko avakandiudza kuti ukaramba I don't care akandikwadza and on top of that vatete ivavo ndo futi vakaenda kundoudza mai vangu kuti ini ndikudana nemukomana vakaita zvekutouta vachinovaudza mai vangu kuti mukomana unodana nemwana wenyu ndiinjiniya une stendi une mota zvanga zvitombosiri necessary zvese zvavaitaura zvekuti munhu une stendi
nelavhu yangu nesitendi zvaipinda papi. Vakaudza mai vangu izvozvo. Vapedza kudero ndobva mai vangu vazondibvunza kuti ko mukomana wandakahwa kuti hanzi une mukomana akadai ari sei aripi. Ndobva hanzi mai vake ndovakaudza shuwa kuti takarambana. Hanzi vakatochema musodzi kuti why makarambana chii chakaitika, nekuti the way yaitaurwa nayo navatete pavaiuya kuno, even vataivafonera pese vaita sokuti zvinhu zvenyu zvakutoita, chii chakaitika. Hana kutaura, akangoti pakaitika dhirama hanzi vakagwadziwa. Hanzi bva varamba vachindibvunza kuti taura shuwa kuti chii chakaitika nenyaya iyoyo. Ndobva avaudza. Mai vacho vakabuda musodzi, vakagwadzwa kusvika pekupedzisira, nekuti vaifunga kuti munhu kugara nemwana wako hangamboiti zvinhu zvakaita seizvozvo. Ndikati ndotoona kuti ivo vatete vanga kuti onasa kutoti iwo ukatoindaka ko uyu mwana uyu anochengeta every day and night, pamwe wakatotanga kufunga kuti ndomusiyanani, ngaasaenda kunowanikwa ikoko kumwana ndosiyanani, iye akaenda mwana achikuprimary. Zvina kushata, inotodii paya. Ndobva ati this time hasi kumboita izvozvo, handitoiti izvozvo. Hanzi apa manje iko zvine zvakuita ndezvoti varwa nekuvhunza kuti komana injiniya uripi. Handikavareva nhema ndikati wakawana basa kuMozambique, saka ndokwaari kushandira mazuva ano tamu long distance relationship. Vari kumutsvaga, vari kutomutsvaga mukomana iyeye kuti uripi. Tikati are you sure kuti havambopota vachifonerana vachibvunzana kuti zviri kufamba sei. Akati handina handizivi, asi ndakangovaudza kuti tiri mu long distance relationship because mota iyaya petrol yainhuhwirira pagedhi haichanhuhwiriripo. Iyi petrol yetype yeengineering haichanhuhwiriripo pagedhi. Kuda kune petrol yetype yavo kana diesel handizozivi ipapo. Dzinonzi chii dzinoshandiswa nevanhu vane mota dzavo idzodzo, hadzichanhuhwiriri pagedhi. Alright. Ndobva mukomana manje waanaye izvozvizvi. Mukomana yaye manje akuti iwewo unoti unogara nevatete vako, ndinoda kuona vatete vako. Ndo zviri kunetsa. Nani? Nenyuu guy ari kuda kuona vatete vako. Ndikati shamwari, I don't know kuti uchaita sei, but it's a no. Ini personally hangu I feel like vatete ava vanonyanya kumendla too much of my relationships ako. At the end of the day, kana vakanzwa kuti chi wakuda kuroorwa, vanongotsvaga chibhurengedhiya chekungokanganisira zvinhu zvese pasina kana dhiri. Saka iwe usavaudze. Ini ndo zvandikamuudza ndikati usavaudze shamwari, before you know it vanhu vakuruka vanongoti ndipe nhamba dzako, ndoda kupota ndichimonita muzukuru wangu kuti ari sei. How do you know? How do you know iwewe kuti ndozvavachaita? Apa futi munhu wayo wajaira kuzwa munhu wepetrol uri pagedhi, uyu new boy haana mota, uchaita sei? Vanogona kutanga kumushoora day and night. Mukomana yedu tinovaziva dzimwe nguva zvedu kana vaimbopuhwawo mari dzemadhiringi vanhava. Zvikanzi naye kana yakadzidza. Ndikati nyange kati wakadzidza very soon unenge wakutoa kuti vakazange vakumanikidza kuti ndakumuona. Ndikati mhaka yako it's up to you, but ndakuudza kuti nangu personally ina against the idea yekuti vatete vako ivavawo vatange futi kudestroy. Unongodestroywa navo, ndo vanenge vachingokukanganisira zvese kusvika emini. Saka ndo nyaya yacho zvayo yandanga ndava nayo muzuva ranhasi. Saka akamboni ngataura gemapromise diyekera epaizi anga andiudza kuti mufesi atodanza atoti ndamubvisa mubve musi wakati zvakangonaka wadii zvako wazoudza vatete maybe wonyatsa kuva certified and good and simplified nemufesi wako, because sezvikara muchiri kudana naizvi zvichiendesa nje kuti vatete ava since vakambodarika nemugwara rako vakakusiya vakubhiringishira zvinhu, chiaitika nechekuti this time futi vachazviita. And havasi kumbotiita ceasefire because kana ivo vakaramba kukubatsira varivo vakadestroya, unofungwa chavataura kuti vakoniwe kudestroya ichi. This time ngavagarewo murima. Ini nangu that was my input. Ndikaimboedha vamwe wangu timbokwa ise Linklistone. Right. Ini nangu, let me tell you what my father told me. Ndisati vanhu vachimirira hawo kuti vagowana link. Inini pandakambotaura mastori time ndakataura mastori time hobo. But what my father told me kuti baba vangu vakanditi, next time ukaona munhu wako ati ari kuda kuuya kuzobvisa mari kwandiri, don't even waste your time uchimboti hanzi enda kupeta protocol ndida kuita sei. Ini ndini vatete vako, ndini everything. Ndinopedzerana tiri vaviri kana zvikabhacha ngazvibhache tichikuti kadai so. Hakuna ari kufanira kuzenga achiziva chiseka kudai so. Ndio zvavakandiudza ini baba vangu. Vakanditi tell me kana pane mufesi ari serious akuda kuti hanzi inini ndoda kuita sei, ndoda kuroora Sharon, tell me.
ndozvavakandiudza. So now ndotoziva kutoti zvangu ndingaita majokisi ese ndingaita sei, asi kana ndazoona kuti mufesi uyu ari serious ndo pandingatoti baba pane munhu akati iwewo munhu wacho unofanira kunge uri rediwo kunozvifesawo your consequences and answer your crimes ikoko kwavari ukoko baba wangu. And then I'm gonna do that. I'm not even joking. That's what he told me. Vakanditi tell me baba wangu. Saka I'm not gonna lie kune munhu ndichimuudza nhema. Ndozvichaitika izvozvo. Kuna future. Kuna future. You say it's perfect. What do you say? Really bored, what do you say? Hello. And rukunzwa taure? Right, rekaningoti ga. You know, all right. One thing we have to understand is vanhu vechikuru, right? Vane problem. I'm not even gonna front. I'm not even gonna lie. In I wasn't raised by my parents, right? I was raised Jesus, but there was a time andikambogara nemunhu wechikuru at a certain point in my life. Oh, pitch perfect, uri kubreak. I can't hear you. Pitch perfect, ndakumbokudropa imboti wedzere mabundles. Nhasi kushandisa mabundles. Party, sister party, zviri sei? Ndiripo, zviri sei? Kuri sei ikoko? Ndiri mama. Kuri sei mama? Ndiripo. Ini ndiringoti uyu munhu uyu ngaangoenda kunotaurira straight kuna amai vake. Ngaangonoudza amai vake straight. Yes, I'm listening. Zvekwatete ngaasiyane nazvo. Kuna nasekuru, kuna namainini, kuna namainini ana mainini wamunin'ina wana mama. Nanasekuru ngaaende ikoko unotaura nyaya yake. Okay. Right. Kwatete no. Kwatete is no. Apa ndo vanogara nawo for more than 10 years. Aiwa, zvina nebasa rese kana maakusvika panhambo idzodzo pamashoko iwayo ngaambosiyana nazvo. Yeah, true. Very true. Hamusi kunyeba. Ngaasiyane nazvo, panhambo idzodzo ngaasiyane nazvo. Ngaaende kuna sekuru, kuna mainini munin'ina wamai, kana kuna amai. Mazuva ano tamu 2020 amai vako unogona kuvaudza chokwadi mesharo. Kungoenda pamasvingo paya ungoti mama, zvokwadi mama, inini ndaona munhu wangu but ndashaiwa kuudza iye munhu wangu iri kubreka. Sister party uyu yenyu iri kubreka. Handichanzwini. All right, no problem. Ndibroke ndidrope zvako but ndachingotaura kuti uri kundinzwa? Yakunzwika manje. Ndakadzikisa kuti kamera yangu kuti isabudise picha yangu. Ndachiti mazuva ano tamu 2020 ana mama nyange vari kumusha, nyange mama wako Sharo, unotongonotaura kuti mama ndozvimamiriro azvakaita. Anditika vanokuudza ivo mai vako chaivo vanokuudza munhu wokuenda kunotaurira, nekuti pakutanga akamboenda akanotaurira mai vake kuti ndozvaitika. Saka mai vake vari kutoziva zvakaitwa natete. Saka mai vake vanomuudza munhu wokuenda kunotaura. Ndazvinzwa but rega ndise mumwe bhozi iri kuita ichibreka but ndainzwa point yenyu zvenyu. Okay, thank you. Bye. Right, thank you. Right. Drop me. All right. Mamo, what do you say? Hi, Shema. Uri boy, mamo. Ndiri right zvangu zviri sei. Zviri bo kuri sei koko? Kuri bo. Zvimagara zvino. Inini zvangu ndakateerera from the beginning. Zvinofunga nezvekuti like vanhu vehukama, of course munhu anonga ichimuchengeta, but ukada kutarisa kuchengeta kwaari kumuita handei ari kuchengeta zvezvo zvekuti like
tete vacho vari benefita something. So whatever she's benefiting zviri kuitira ivo, so she would do by any means, she would do by any means kuti chi break relationships ake kuti anyanye kugara kwenguva yakareba ipapo. So I prefer kuti zvangu in my own opinion, I prefer kuti chi mai vake vapenyu kana aine munhu waona ari right, it's good kuti aenda unotaura nani namai vake, mai vake uzomuudza kuti mwana wangu nzira ndeiyi. That's the best person that can ever tell you something to do chakanaka chinokuvaka anyway. So ndozvendangokwanisa kutaura. Sorry hako, I'm very nervous being on live. It's my first time. Zvangasingambooneki, it's fine. Zvasingaoneki, thank you. Yeah, nogara ndirimo every day live inonga ndakangoimirira. Thank you. Bye. Bye. Right. Gandhi said the next person, Mona Lisa. I'm going to box for an main safety link. Sister Hello. Mona Lisa. Yes, Shera, mushe kanjani? Kurova. Aiwa ndinogara ndiripo every day. But ndinogara chiona chimunya netaipi dzedu. Kubox kandikati ndezoona chimunya kana ndiri kubasa like nezvinhu ndiri kubasa ndosvika ndakabvisa mic every time anchanzwi. Taure. Ndakunzwa. Taure. Kumaiki yeta chichaitika pane zvamabaya. Ndakunzwa manje, ndakunzwa. Okay. Adati ndanichiseka hangu kuti baba vako vakati uya kwandiri direct. Vakadero. Aiwa ndozotoshata kana kwandiri zvakatondishandira 20 years ago ipapo kare kako 20 years ago zvakandishandira. Yes, because vamwe vacho vanenge vachitinyembera. Sister Mona Lisa, vamwe vacho vatingi vanenge vachitinyembera kuti ndinemaida kuroora, I want to marry you, I want to marry you. Inda kwavatete vako, ndasvika kwavatete kwangu gakwa munhu wotiza kuti akukandisa kwani. This time ndiri kuinda naye kuti baba munhu wotanza do nditatekeni. Right, zvosundana ikoko. Aiwa zvinoningirira kana kuti even asina kuti ari kunyepa ivo vatete vacho kana vane vana vavo vasati varoorwawo vangazokumirira zvakanaka. Zvanga zviri zvakare zviya but ezvinezvi vanhu vazara nejelasi nechi saka hapana munhu anenge achimboda kuti mwana womwe akundewo wake. But handazvinzwa hangu nditongoda kutongotanga mumajina angu baba wangu achitaura nemukomana wangu vanenge vachitaura kuti chii. Kundiwo baba vemunhu ndikatoti zvekuti kunorodza ziya zvokuti munyai vamwe vasisina mazuva ano direct. Tell me. Aiwa ndizvozvo. Ine zvototsvaga kana pakuzoroora pacho nafuti vamwe vanhu vanoda kuti vana bamunini vanani vanouya vakakudhurisira mwana wako. Babangu vakazviitira zvinhu zvavo zvese. But ini protocol Mona Lisa, protocol yangu ndeyekuti if there's a guy anondifara out asisisisi ndakachakatanga ndochakachikenchenjeza ndabo andikatikodzoka kuma 11 missed calls plus 20 pane mumwe munhu akaseva kuti 20 missed calls ndo as a reminder kuti achadzokera kuIjipita. Chazokudza story time mumwe musi but pane munhu akaseva right now as I'm speaking that person is called 20 missed calls ndo zita rake and iko zvino manje kana munhu dakungotitanzikira ndotanga ndati kuna mai vangu itai interview and analysis totangira ipapo then from there kana udatati hanzi nda kuzoita sei ndoti next step talk to my father right iko ndoziva kuti kwakaoma aiwa ngavakara Kizi ndichakunzwei sister Mona maindise PHPV chiro ndakumbokuona muboxi sister Mona Lisa ndanga singachakunzwei saka maindi ede mumwe ndasingachakunzwei PHPV chiro ndibaya lingi kugodzoka ndasingachakuoni ndasana kumpi vanouya kupi ndo vakomana kavachoni vanotinyembera kuti we want to marry you asi vasina mari muakaunti yekumera. Ndakadzitirwa guys pesanga asina mari yekuroora ndokungaingoreva nhema kuti I want to marry you asina kana mari muakaunti yekunobvisa kana tsvakirai kuno zvayo kana kutenga zvayo chiyogati che 50 cents ndokunga anga asinei.
Yeah. Nikirikini guys. Uy, Shero dzoka please. Shero ndokumbira dzoka ubaya lingi sha. Oh, Shiro. Ingoti turu ndobva ndomvoita last call ndobva ndatodrop. Ichi turu because ndikushayiwa chai nikirikini inonzi chii ndikushaya chimusoro cheuyu. Chemu. Guys ndikushaya chimusoro che hachazi ndachikandirepi. Ndinongokanda sister nyasha ndavauye guys. Because iko ndizvo ndichatongozoti ndobatsirwa nani kutsvaga chimusoro chekera. Cheuyu cheadapter. Nandise Shero nataure isati yapera moto foni yangu. Zviri sei? Hello? Ndiri right but iri very low sound yacho. Haminoti nini muri kundinzwa here? Tikukunzwa chingoti gaga zvako. Rega nditi gaga nokuti ndakatomirirwa pachikafu. Iri bhota urako. Ina chida kutongoti ndichangotanga komenta zvawatanga kutaura iwewe kuti dad vako vakati uya straight. Iyoyo inotoshanda Shiri kutenda straight kuvabereki vako nekuti hama dzedu dzimwe dzine godo vanhu vanongorwadziwa kutongorwadzirwa upenyu hwemunhu. Saka inini I think kuti vanhu these days zvekuti tete zvakuendera ini kuti kumuridza munobva kwakaita sei. Imi ndimwe anoziva kufamily anobva ende munotozivana kuti paukama makamira sei. Saka inini advice yangu kune your relative kana kuti kustori yangu wachinareta I think kana mufesa apa nemwe stage chero asiri panemwe stage ngaangonoenda kuna mai vake. Mazana hazvichambotyisa. Ini mama vaitoziva mufesi wangu zvinhu zvese zvitongori bholato tikatofambisa zvinhu zvedu kusvika patava nhasi. Handina kumboenda kuna tete ini Shera handidi kunyeperai. Handina kumboenda vana tete vangu variko but pane zvazvokuti it's a story for another day. Pakafa dedi takazenge tangova kusaidhiri kwamama too much you understand me. Vanhu vatakakura tichiziva ndevekusaidhiri kwamama. Saka inini ndakuda kutongororwa zvakangofambiswa kusaidhiri kwamama. Ndokwa zvakangoitwa zvikatongofamba zvakanaka. Everything is okay. Nana tete vangu edu takazonyatsoita kubatana like some few years but pakamenge pasina communication. A few years ago, 2-3 years ago, ndo vandakatanga kucommunicate nawo. Saka inini I think so rake kune zvakaitika kune hama yako zvakaitika kuboyfriend yake kutanga. I'm really sorry about that but hama ndo zvadziri. Tinofanira kutongwarira. Hanzi mutorwa atori nani nekuti mutorwa ana basa newe haazive upenyu hwako kuitire shanje. Urikutaura Shero? Wakubreaka zisingamboiti but ndaizwa point yako. Thanks. Alright, saka rega ndidone hangu ise vamwe. Alright, thanks. Alright, sharp. Alright. My D, we say. Hi, Sharon. How are you? Did you say? God, tiri right. Handisi kubuda apa. Yeah. Ini ndichingoda kutaura kuti mwana uyu I think inini ndakambopinda musituation iyo nokuda kwokushaikira. Hauna baba vakashaika handiti. It's a very difficult situation. Achasiya achaenda kuna amai. Hama dzekwaamai endi vanogona kuti isusu unouya kwauri toona mukomana wako todii zvese asi hapano pakunosvika kuti chiendai munobvisigwa. Vatete vaya vachadiwa. Saka zvakaoma. Isusuwo takashaikirwa nababa vedu tichiri vadiki vasikana vechidiki. Iwe kana yodeedzerwa mari dzacho kuti ufunge kuti iri kudeedzerwa kunzi ndinorarama ndiri mumba here kana kuti zviri kufamba sei, pakaoma. Asi ngaaende kuna amai vanogona kumutaurira kuti famba wakadai mwanangu. Ava vatete vatoratidza kuti vane zvavo like zvataurwa naSharon abuda naShero abuda uyu nasisi Shero. Izvo dzimwe hama dzine godo vanhuwe. Saka pakatooma but ngaaende kuna amai ndo vanogona kuti nekunamata ngaanamate kuti zvacho zvaari kushuwira kuti zviitike zvifambe negwara rakanaka. Ndo zvandingangogone zvangu kutaura Shero. Alright, maita basa.
wazvitako. Thank you. Alright. But handizozoti ifoni yangu here kana kuti chichiitika guys. There's something wrong kuno. Yes, Tajusa Cheryl. one. Cheryl imbomira kuseka mana ndiri serious. Kuchiro chabhanditisa futi nayo mwana ndosara ndichiita live yacho ndega. Jesus Christ. No. Naye munhu anosvika otanga kuseka zvinorevei izvozvo? Yeah, no, yeah, phone yangu Imbomira yatombokuza kuseka. yatombondiisa offline. Asi phone yangu yafa. No, not now, please. Phone yangu yatombopanondiitira jealous kana chi. I can't handle that, please, right now. Wrong man. Wrong man. Ikuda kuti itondiseke. Cheryl. Shame. Ende phone yangu iri chamambara zveshuwa. I think ingoriwo network yanhasi yakadhakwa. Mira tena kauchiti uri ipapo hanzi naDaniel Network yako nhasi iri kukushungurudza. Hanzi kunoroorwa vanorooreka kwete vanongolauda. Excuse me. Siyai dzungu. Bhegi rinenge riripo asi anoroorwa acho. Are you sure Daniel? Uya upinde mubox utaure zvauri kutaura Daniel. Tozwa kuti wajiko dzungu, bhegi racho riri kutaura ndirichiko. Bhegi unogona une 50 cents ka. Ibhegi kuti. Ya munhu mukomana wese anogona kukwasa. Kana bhegi risina chunhu futi bhegi. Ndinongova futi bhegi. Saka usada kutanga kuti kanda zvebhregedhi yauti siyai dzungu. Vamwe vanhu vatorimo mukati nedzungu imomo ndo rakavapinzisa mudzimba. Nai vakaunda takatodirwa dzungu iroro tikatopinda mudzimba nemadzungu. Aiwa, Daniel aifanira kuti inini bhegi ndinenge ndinaro asi ina handidi munhu ane dzungu. Saka kana ukata dzungu handikuoni. How do you know kuti munhu wese hadi dzungu? Vamwe vanorida. Vazhinji vacho vanotoya kuti izvo ndakatofarira kadzungu-dzungu kaka. So, taura. Cheryl. Alright. I think it's high time yekuti anyanyoita link up namai vake kunyanya kuti zvinhu zvaanenge achiita mulife, because nyaya ikazobva nekuna namai inoreruka even kunhingirikini kwacho kunoisvitsa kana varivo tete vachona vakuzoudzwa kunzi vanogona kuzovengawo kuti izvo ndizvo vakatudza zvinhu last minute vakaita sei ndo pamunonyorwa mazigrosari ekutenga ekuti izvo mega munoti hameno. But at least nyaya yasvikira kuna mai vacho vanzwisisa kuti ivo vanotozoitwawo kuzoudzwa because ragara idzinza rake havana pavanoita zvinhu iyechi vanhu vavo vasipo. But the best thing is kuti kwamai ndokwakanaka. Ndanichitoseka paungo uchiti izvo nizvo dhedhi vangu vakandodza kudaro. Ende zveshuwa kutaura chokwadi ini dhedhi vangu ndakambokudza mutomushata wangu chaicho kutochakudzora. Saka mukwashano yari. Then gogo ndo vaigara. Last year ndaitukirwa kuspina pamba because ndaichispina kuroad. Friends, momudza kuti munoti uchispina maopposite angle. Kuspina kutopidiguka. Instagram pangu iripo imwe yacho yandaitopidiguka iyoyo ndo mazuva acho. Zvikanzi kana ndimiwo zvenyu munoti munomuwana kupi mukwasha pakadai so. Unonge uchispina but unoita creator at least iva relationship iripo namama because to some extent kune vamwe vanhu vati kurei kwatiri zvinogona kuvaremera kuti unoudza mai vako zvinhu zvakadaro. But mai vangu vanoti vaitobvunza kutoti how far that haindiri singwi nini haindiri chitongotarisire kana kuma30. Saka ndaitombogara ndichipopotera zvikanzi imimi munongo because ndine imwe cousin brother yangu so inonzi kwewewe nenhingirikini munongopfeka maringi hatimbonekwa mune makachatira tichazvibata saka cousin asina kuvaudza ndaitya. But takazongozviziyawo kuti tandakaramba uchitaura ndoda kubva ndoda kumyuta kamera yangu, ndoda kutsvaga chiuyu cheuyu saka ndikwanise kusimuka pandiri panapa. Pasimukiki ndiri pakamera. Alright, ibva zvako.
Ramba uchitaura ndangodayo so Yeah, kamera. Taura ndiri kukunzwa. alright, it's okay. Handisi kuchaoneka ka. Saka ndiri kungoti wabva. Taura Saka ndiri kungoti boys like Uisha. vasikana ngatingoita sei tikangogona kuita cause inonyanyonetsa inyaya yekuti zvoni timu rekwana Mudharo kana uine link navo hako but vazhinji vachiona vanenge vatori nekagodo kanenge karipo kekuti wega unotoona kuti zvimwe zvachona mamwe marelationship anogona sezvaatotaura ka tori neimwe relationship yakatozombotadza kulasta zvekudaro because nenyaya yehama yekuti zvenizvo unenge wazovapinza murelationship nyamya wakuita kuti ivo ndo vatove in charge vakutaura nemunhu then zvinhu zvinozotaurwa zvimwe zvachona zvinozoita kuti munhu anotozoroora munhu asiriye cause vanhingirikina vakuitira zvinhu zvekuti vanenge vakuitira bogus. Vazhinji vacho vanenge vaine bogus. Saka at least tikataurana namoms there is no way yavanombokuita let down. Vanotokutsigira pane zvinhu zvaunenge uchiita, vanokunhingirikina kana yango plus imwe nyaya inoitika manje ndeyekuti even ukaintrodusa munhu wako kunana Muchembereka vanoziva kuti apa pane future, apa pakanaka, apa pakaita so. Saka at least ukaona wavaudza vanhu vakadaro vakaita samama ka it makes sense hazvo. Ameno kuti vamwe vanozvitora sei but I think tungoona kunge chese chingotsigira pakuti zvonizvo ngatitaurirana namama. Saka I think mama wake ndochi the best person wanokwanisa kuudza this time. Very true. Hausi kunyepa. Thanks Tanaka. Pane uyu Lawrence Dzoka ndiwo face avakamborepresenta ngandise pitch perfect ari kuti achidona achidzoka. Chucha kutondizvaziye. Ibo. Kuti pesa patinosa pitch perfect ari kubva adona sei guys. Lawrence chibodzoka oita last call topedza zvedu. Lawrence uya kuno Rory. Lawrence ari kubuka. Guys, pane face wepa South Africa anzani kustrike zviya. Anosmile asingamboita ari kuti ngauya amborepresentawo mafesi tizive. Right. Kana ndikaita 2 minutes pasina apinda yobva ndakata ndazwana ka chimusoro chekera ndaisa link Lawrence ndambokuona mubox Dzoka. Mbonzwawo mafesi angada kutaura. Zvangada kutaura. Nechamuoni mekera. Kazvikadiri mangwana da kuti topic yakanzi should our tates or aunties or uncle intervene or be involved in our relationships. Mangwana datoita chit chat iyoyo mangwana ndina story time padatoita chit chat iyoyo. Apa ndiri imwe futi story chiri dzekuno chiri pending. Right, anenge auya. I hope ndiye guys. My Denzel. Guys, ini ndakukata. Ndakamira zvangu Lawrence ndiyambopinda akadona. Ndo andaida kuti apinde ataure but it's fine. Ikasvika 1 hour 15 minutes ndobva ndakata zvangu kana Lawrence wachasina kupira because ndiyange ari mubox pitch perfect ari kudropa singeti saka ndichazoti internet yangu iri kuti ndiani hands bearing munhu wese ndichete. Tomorrow we'll discuss about that wow because vamwe havasi vese zvavo because tisingada ngoti vanzi vana tete vakadai but at the end of the day havasi vese vana tete vanonzwira vasikuru vavo vanonga vachigara navo godo uyezve havasi vese vana sekuru vanoitisa futi godo vanhu vanonga vachigara navo saka zviri paviri guys zviri pa2. Anzi baba wakati sign agreement. Asana agreement mina ndichimona kuti adzoka pane munhu ari kupinda achidzoka. Amai Denzel muri kupinda ndikakuedhai futi apa ikadona handesi vachakuendei iri kupinda yakanyarara. Mai Denzel. Okay. So that's pretty much I think that's waoneka 1 minute ndobva ndaenda zvangu nemaseconds because uyu tosita mangwana tokondinya mangwana apa 3:35 am kakuna. Can you imagine?
So yeah, that's basically it. Hatifaniri kuzonyanya kuva blamewo guys. Pane vamwe vanenge vatori vanhu vatori bhoo, koitawo vamwewo vanenge vasiriwo vasingashuviri vamwe zvakanaka. Zviri pa2. Guys, good night. And I'm sleeping now. I hope ndasindokasira kuvata guys. Good night. Bye guys. Bye. Bye bye.